Greetings everyone, and welcome back to Rex Studio TV. Alright, mure Zimbabwe, nyayari pana hapa nyayari kupisa. Alright, nyayari pana nyayari kupisa. So isusu, itangoti tukunzikise, tuloti utuzo mafungira kukuti, wewe, unungo chifunga chipa nyayari. Unotipo advice ipi, unungatipo funga ipi ya unufunga iwe kuti inosha anda. Iwewe, ndo sakatiri poka pakuone sana. Pana pa ipari ya mendi imefuti shikari, tunuone sana. Imunu tawara mkomendi section mumwa. Tuto zinzi wandi nudaira, kana kutudaira pa video. Futi, ndoko natukadira mwe video, ndishidaira nya izotu. So, pana pa tine audio ya tina. Nasi, ndoda kuti ndiku bunze hii. Trago, mbunze ukuti. Kune uranda ere pa spezula. Unduzi uma fungiru wa. Unopura. Boy, Pangpano Zeta Mganota and Dagun Zisisa. Ndatipane Uranda, Repas Pezua. Unopura Kutumunu Shizoka Kumshakwako. Munike Zimbabwe. Unona Waka Garirwa, Pamaboda, Ese, Nemabuidi, Nemabumwa. Vachiti Auna passport Badara 300 runs. 300 runs. Uchibadariswa ne hurumende yevanhu vasiri vemunyika mako kune here uranda unopfuura iwowo kune here humwe uranda uchauya unopfuura iwowo kuti wabva kunosunza uchitirega ndidzokere kunyika yangu chaicheyo Zimbabwe unoswana wakagarirwa nemabumbwa ekuZambia unowana wakagarirwa nemabwidi ekuMalawi vakakugarira pamaboda vari mumaofisi vachiti tisu zimura bvisa mari. Visa mari kupinda munyika yako. Pane uranda ere unopfuura wokuti iwo kumusha kwavo kuZambia passport inoita $13. But musha mako iwewe iwo vano instructor kuti you pay $200 kuti uwane passport. Kune here humwe uranda unopfuura iwowo. Vamwe vanhu vanogona kuti hapana uranda unopfuura iwoyo. Anditi ndati pane uranda unopfuura here kuti wakatenga motokari ye 100,000 rand uchida kuiendesa kumusha kwako unonzi badhara even 150,000 pamusoro pe 100,000 yeita 250,000 kune uranda here unopfuura iwoyo kune uranda here unopfuura kuti road hakuna. Munoisirwa matoges kuti badhara kufamba munyika yako uchibhadhariswa nemabwidi uchibhadhariswa nemabumbwe ekuZambia kune uranda here unopfuura iwowo ndirikuti ndikubvunzai kuti pane murungu aida kuvaka mahospitals nao ndane connection naye aida kuvaka mahospitals muZimbabwe muya biggest hospitals muHarare muBulawayo Midlands, Kwamtare, everywhere. Akarambirwa nehurumende yemabumbwa nemanyasarandu kuti vanhu vagopera kufa muZimbabwe. Akanopedzisira anovaka kuGhana uko. Vaitomupushira kuti anovaka kuMalawi akaramba. Akaramba kuenda. Vaitoda kutoti mahospital anga atanga avakwa kumusha kwavo kuMalawi kune kuZambia. Murungu yakaramba. Ndati kune uranda here unopfuura uyu. Vamwe vanoti hapana, but I would like to assure you kuti huriko. Saka vanhu vachabvunza kuti huriko ndoupi. Ichasvika nguva yekuti vana venyu vamakaberekera kunze kwenyika kana vakuenda kuZimbabwe uko. They will be deported. Vachidipotiwa nemabumbwa, vachidipotiwa nemanyasa. Manyasa iwayo anenge achibatsirana nevamwe maZimbabwean who are in solidarity nemabwidi, nemabumbwa akaberekerwa muZimbabwe panhau dzecorruption. Ne wori, ne dzimwe mhosva nekuti vanenge vachitya kuti varidzi venyika vakadzoka, vachadzingwa, vachavharirwa mumajeri. My name is Jeff Judah Wosana. We have a mission to accomplish. Tine hondo huru yatinofanirwa kurwa, uye pakurwa hondo ichero zvodi hatifanirwe kuti tikundwe, uye hatifanirwe kukundikana kana tichifa. Vari kumashure kwedu ndavazive kuti hondo haifanirwe kumira nekuda kwekuti isusu sevatungamiriri pane nguva yatakapondwa but I assure you kuti tinosvika tese takakwana.
Right, murume uyu yakataura kati vanhu vekunze vanhu vari kutungamirira nyika yeZimbabwe vane mari dzavari kuti bvisisa dzakawandisa vachitaura kuti kudzinyika dzavo dzavakabva se example yapa yepassport akati passport inotoita $13 akataura kuti zvinhu zvakawanda zvakachipa ikoko asi muno muZimbabwe nekuti ivo vanoziva kuti havasi vemuno that's why vari kuita izvozvo right ini ndotoona kunge Zimbabwe kutori kukambani maonero angu because inini last time ndichinzwa nyadzi passport yataurwa iyoyo paitaurwa nyaya passport office pane vanhu vakataura kangarika clip video itotaura sekunge vanga vari muparliament vakataura vakati passport office mari ma US akusutambirwa mazigi ma US aya chichiri kuitika zvakanzi neumwe akadaira kati pane kambani yakaiswa ikoko here iri kuita zvema e-passport chichi boza nemuzata kusina passport mwee ordinary yedu yekudhara mwee kwane e-passport yave kusikana zvakanzi kambani ndiri kubhadharwa izvozvo so kambani yaita kunge maybe yakabva somewhere but pane umwe munhu futi akabva dano rerutsa kuda kuti vanhu vanyatsonzwisisa kuti kambani iyi haina kubva somewhere itori muZimbabwe imomo so kambani yange ichinzi ndeyanani ndeyanani maona emakambani yayo one munhu andokwanisa kumenshena ipapo angari finance minister muturi nguwe so angari mumadeals acho yayo so ari mumadeals acho zvotoratidza kuti Zimbabwe hurumende iri kunzi iri muZimbabwe iri kutoita business nevanhu veZimbabwe ichitora mari ichisa muhomwe ndozvandaona inini panyaya iyoyo nepa video iroro riri muparliament iroro saka vanhu vama finance minister nema deputy vari kutoshanda vari kushandira mhuri dzavo according kuti isusu tinenge tichisafa munyika ndizvo zvinhu zvikuru chete zviri kuandirikuona zviri kuitika munyika yeZimbabwe so right chinhu chakanaka ndechekunzwisisana first because ukaona panoitika hondo kuti futi dzatanga kurira vanhu vanoka chitaura sezvatiri kuita izvozvisi varume itai so tinzwanane kana kuti itai step down because matadzirira yehovha vafunga kuti maybe vane simba but havasi vanhu vese vanenge vachifara ka because ukada kutaura savanhu vanobhenefita muZANPF ka vane vavavo havasi vese right vanhu vavasiri vese right munoona mapurisa vachiita hasha vachiita sesesese sometimes havanyatsonzwisisa vanogona kutofunga tinogona kuti vaitofunga kuti newewo unotonakirwa neZANPF ivo vakaomera vachipiwa mari shoma saka kana uchito approacha munhu anenge achipiwa mari shoma asinewo kana pinda kuri mwari anoita akatotarisira pachipurisa chake chochochoka ngwarira kuti anogona akakuona une mhosva kana diki anogona kutokusunga wakavhururwa doketi ukatotongwa saka idzi nyaya dzeningirikini idzizi dzeZANPF idzi ZANPF ino vanhu vari kubhenefita vashoma-shoma maministers mapresidendi ma MP zvimachairmen zvemayouth eZANPF nezvimwe zvimayouth zvimwe zvinoshandiswa kuno tocha vanhu kurova vanhu because CIO chaichaiwa haina vanhu haitore vanhu zvemutorero unenge uchiita ningirikini vaive vatozokuturwa CIO inotora munhu une chikonzero because ukatarisa mafunctions eCIO chaiwo chaiwo yemuZimbabwe neCIO yese yeworldwide because government system yakatobvawo kueurope ichito instorewa kuafrica ukatarisa mafunctions emaCIO havatore haungotorere munhu ngonzi angotorwa aiwa havangotore izvozvozvo pane mapfanha vanoshandiswa neZANPF vamwe vasiri maCIO vanotongo kidnapa vanhu vachiita sei vachimhanya nevanhu vachiita sei izvozvezvi vatoripo vanhu vakadaro ivavo saka isusu mhuri yeZimbabwe tiri pakuti tifaniri kutambura munyika ndonyaya huru yatinayo pana nyaya yekutambura munyika ndonyaya inorwadza nekuti iwewe akam kuti munyika menyuma unogara unotadza kutora passport passport inonzi 200 kana $70 azvibude. Thank you for watching.